mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakulirai masecrets nemaconfessions. Chekutanga ndinoda kuti kune vaya vane zvirwere zvinenge zvichivatambudza vachiti tiri kuda kumbozamawo manatural herbs, ndakambotaura kuti kune mukoma vaya vanobatsira. So starting today that channel will be up and running. Link yechannel iyoyo tichaiisa mudescription, so kana kuri kunzi munenge muchida kuteerera kuti mukoma ivavo vanobatsira sei, go over to that channel. We will upload the first episode. Zvekare pane mukoma vaya vanodudzira hope. He is back from the conference, vainge vakamboenda kuconference. So also starting today tichange tichitanga kuuploada zvekare hope dzinenge dzichida dudziro. And then kune vamwe vanzvadzi vakambotaura, vakambosenda voice note yavo vachidzidzisa about kuregerera. Ndanga ndichifunga kuti kana kuri kunzi unenge uine a prayer request, please come to my inbox and I will ask kuti vanzvadzi ivavo vakubatsire mukunamata. Regaiti vatapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi good morning, ndinewo nyaya yangu. Ndiri mukomana ane makore 22 years ekurarama. Ndinewo zvinhu zvekuti zviri kunditambudza mukati mekurarama kwangu. Kutaura kuno handitozivi kuti ndingati chingava chiri chii. Ndiri munhu wekuti kubva ndiri mudiki ndaingova ndiine pfungwa dzekuti ndichazoitawo mari zvekare nembiri, kozi ndiri muimbi. Kubva pandakazotanga kuita serious nezvinhu izvi zvekuimba, nowadays zvinhu izvi zvatowedzera. Ndiri munhu wekuti kana ndakagara ndinoona sekunge ndinenge ndichidongorerwa, kana kuti panenge paine munhu anenge akagara pasaidi pangu. Kana ndichifamba ndinonzwa kuti ndinenge ndichitotevererwa nevarume 3. Varume 3 ava vanenge vakapfeka nhembe. Kwese kwandinofamba ndinonzi uchaita bvuma yakawandisa. Dzimwe nguva ndinotokaruka ndava kutoda kurombedzwa kubva kushamwari nevamwe vanhu vekuti ndinenge ndisingatovazivi. Vanhu ava vanongokaruka vangouya vega kwandiri vachiti vari kuda kundibatsira, asi zvinenge zvisiri zvaMwari. Izvezvi ndatova more than 10 times ndichirota ndichida kujoiniswa iya inonzi satanism. Izvezvi dambudziko randinetsa ndava kuti kana ndakatarisa munhu ndinotanga kunzwa zvese zvaanenge achifunga. Kana munhu akanzi anenge andinyeya kunyangwe ari kure sei, ndinobva ndatanga kuzvinzwa zvose zvaanenge achitaura pamusoro pangu. Ndinogara ndichirota ndiri kunhu kusina kana munhu 1 wandinoziva. Ndinorota each and every day ndiine vanhu vandinenge ndisati ndakamboona, asi nzvimbo iyi inenge iri nzvimbo hombe. And nowadays ndinotorota ndichinzi dzidzisa vamwe vanhu upenyu. Mukoma, upenyu hwangu hwava kundinetsa. Kana ndikaenda kuchechi handibatsirwe nekuti vanongonditi imimi mune mari dzenyu kudhara. Ndikazama kuudza munhu kuti inini handinawo kana mari, ndiri kutotsvakawo basa vanhu vaMwari, vanhu vanotoona sekunge ndiri kutovadadira zvisingaiti, cause inini also ndiri munhu wekuti ndakabva kumhuri ine mari kudhara. Motikari ndinotofamba nemotikari hombe, asi ndatambudzika. Kana iri mari chaiyo, mari handikwanise kuibata. Zvimwe zvose hangu ndinozviwana. Ndiri kudawo rubatsiro nenhau yekuti ndatambudzika. Kana kuri kunzi ndikazama kutsvakawo musikana iyeye handitombogare naye kwenguva refu. Zvinoitika ndezvekuti vasikana ava vanouya vakawanda ende vose vanenge vachindida. Then kana vava kuda kuenda vanoenda vose, ndobva ndasara ndisina kana 1. Zvimwe zvezvinhu zvava kundinetsa ndezvekuti mari chaiyo muna 2018 ndakavharwa 500k nebank. Bank rakangomuka rava kuti mari yako taishaya muaccount. Kana kuri kunzi ndikarara ndisina kunamata ndinovingwa nevamwe vanhu. Vanhu ava vanenge vakanyorwa code number pamhanza, vanenge vachinditi saina apa. Ndatambudzika hama vadiwa. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanakomana uyu. Mwanakomana uyu ari kutsvakawo rubatsiro. Vedare ngatimubatsirei mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Hanzi makadi mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane makore 32, ndinogarawo muno munyika yevatorwa. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu pamwe ndingawanawo help. Nyaya yangu yakamira so: mumba medu takazvarwa tiri 7, inini ndiri wenumber 6. Pamusha pedu pairimwa zvakanyanya. Baba vangu vaitotyiwa muraini nekuti vainge vakabudirira zviya zvekumamisha, vaitova nezvipfuwo zvainge zvakawanda. Asi pane zvaiitika tisingazviongorore, tichingoti zvinhu izvi zviri normal, but nekukura takazotanga kufamba, tikazotanga kuzvibata. Baba vangu vaisada kunzwa munhu anotaura zvekuenda kuchechi dzemweya, vaipopota zvekuti pamba paisagarika, but vana vavo vaingofa zvainge zvisinganzwisisiki. Iko zvino kwakafa 4, tasara tiri 3 chete. Vese vakafa ivavo vakafa muna January, but not same year. Vaifa every after 2 years. Kwakatanga vanin'ina vavo 3, ndokubva kwatevera masisters avo 2, ndokuzopinda pavana vavo. Saka isusu vasikana zvose nevasikana vekwana bamunini nevemumba medu, hapana kana akakwanisa kugara pavarume. Tose kungomitiswa tobva tasiyiwa, kana kugara nemurume makore mashoma, murume uya anobva angofa. Ini pandakazotanga kufamba ndichitsvaka rubatsiro, ndainge ndatobva pamba, ndainge ndava kugara kure nababa. Ndipo pandakabva ndaudzwa kuti baba vako vakatsvaka mushonga, uri mushonga wekurima. Mushonga wacho hanzi unonzi Divisi. Saka mushonga uyu wakazopanduka ukabva waita Chikwambo. Saka vakabva vadeketerera Chikwambo chavo pandiri, zvose nevamwe vasikana. Vasikana vose vemumhuri vakadeketererwa mazita avo pachikwambo ichi. Kana ndiri ini, handina chandinoita chikabudirira. Mukomanashi, kuroorwa kwatoramba. Now I am 32 years old. Ndakangomitiswawo mwana wangu 1, but handisati ndamboroorwa. Marelationships angu anongoparara. Kana uri kunzi ukadanana nemunhu, anobva atanga kutobroka, zvinhu zvake zvinobva zvatanga kusafamba, anokwanisa kutodzingwa basa chairo. Ndanamata nekutsanya, but hazvisi kuchinja. Kuzama kubatsirwa hazvichinji. Iniwo life yangu haina kana direction, handina kana chisvinu chandiinacho. Baba vacho vakazoshayikawo vasisina kana chinhu, chero zvipfuwo zvainge zvapera kuparara. Vakazotofa vava kurasika pfungwa. Vainge vachitaura vanhu vose vavakauraya vachiti vari kuvaona. Inini nawo baba ndinovarota, but kuvarota kwandinoita vanenge vachida kurara neni. Kana kukangosviba chete, ndinobva ndatanga kushungurudzika nekuti zvandinorota zvacho zvinotyisa. Mhuri yeZimbabwe, ndinokumbirawo rubatsiro kune vanogona kudzinga mhepo iyi yakaiswa pandiri, ndikwanisewo kuroorwa nekushandawo ndichiita zvinoonekwa. Mukomanashi, ndanga ndichikumbira kuti muzondinotifya kana mava kuposta nyaya yangu. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. She is asking for our help. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane 21 years uye ndakaroorwa. Nyaya yangu yakadai: ndakamitiswa ndichiri muform 3, ende ipapo ndaidanana nevamwe vakomana 2, ende vose ndaisangana navo pabonde tisina kudzivirira. Ndakazobatira pamuviri, then muridzi wemimba ndaimuziva, ndikabva ndamuzivisa kuti iko zvino ndava nepamuviri. Iye akabva atiza mimba yake, akabva aenda zviya zvekutoshayika panzvimbo. Ndakazozama laki kune umwe uya murume wandainge ndichidanana naye, ndikabva ndabudirira, but akambotya kozi ndainge ndichiri mudiki, asi akazonditora hake. Ndakati ndabara mwana wangu mukomana, pakamboita an issue yekuti sei mwana uyu asina kufanana nababa vake, asi inyaya yekuti yakazongoenda nemhepo ikabva yangoshaya basa. Ndakabva ndaita umwe mwana wechi2. Mwana uyu ndakamuita nemurume wandigere naye, anova ari iye ega mwana wake pavana vose vandiinavo mumba make. Mwana uyu musikana. Zvakazoitika ndezvekuti ndakazosangana nababa vemwana wangu uya wekutanga,
tikabva tachinjana mafone numbers, tikabva tatanga kuzotaura paWhatsApp kusvika tazoti tinofanira kunyatsokuonana kuti titaure nyaya yedu iya. But amene kuti chii chakambonyatsokuitika that day, nekuti the moment ratakatanga kutaura tose takabva tatanga kutohagana, mazi feelings angu ose akabva adzoka. Mukoma nashi kuda kureurura chokwadi that night handina kana kuzombodzokera kumba. Iye akabva anyepera mukadzi wake kuti ainge aita busy nebasa. Inini ndikabva ndanyepera murume kuti ndichamboenda kunoona sisi vangu. Takabva tatoenda tikanobhuka hedu room kulodge, tikabva tarara tichionana zvakanaka. Uku ndiko kudzokerana kwatakabva taita. Tadzokerana kudaro handina kana kumbotora 2 months. Ndakabva ndabatira pamuviri peumwe mwana, ndikabva ndaita zvekare umwe mwana, kureva kuti iko zvino ndine vana vake 3 mumba. Asi wandinogara naye anofungidzira kuti vana vose ava vari 4 vana vake. Chimwe chinhu zvekare chinondinetsa mukoma ndechekuti murume uyu wekunze wandiine vana naye, iye akaroora, asi mudzimai wake haana kana mwana. Iye achindiudza anoti mudzimai wake munhu wekuti kana akabatira pamuviri, mimba iyoyo ikangosvika kuma 3 months inobva yangoregedza yoga. So zviri kundinetsa kuti how come inini ndakakwanisa kuzomuitira vana. But kana ndichirangarira pose pandaiti ndinenge ndakasenga mimba yemurume uyu, mimba yangu yaiti kana yava kusvika kuma 3 months yaibva yatanga kurwadza, zviya zvekurwadza sekunge munhu aroda kutopinda mulabor. But I am so grateful kuti mimba iyoyo yaizoita successful. Murume uyu now ava kuti ndipe vana vangu ndikwanise kuvapa nhaka yavo ndichiri mupenyu. Iye anoti handingaberekere umwe murume. Nyaya iyi yanetsa zvekutondishayisa zororo. Vana ava vanodzidziswa nemurume wandinogara naye. Munhu uyu munhu wekuti anoita basa rema-part time, but anoshingirira kuti dai vana vangu vakwanisawo kudzidzawo, vakwanise kuzovawo vanhu mukati mekurarama. Murume wangu uyu wandigere naye dzimwe nguva anombogara neni pasi obva atanga kundiudza life history yake. Kana akasvika pastage yekuti anenge ava kundiudza zvakaitika achangopedza kunyora grade 7 yake, moyo wangu unobva watanga kurwadza zvekuti ndinombofunga kuti regai yangu ndimuudze kuti vana ava vari kusafira havasi vana vake. Because iye achitaura anoti paakasvika grade 7 akatombosvika pastage yekuti ainge ava kutochera makuva nekuti akashayikirwa mari yekuti atenge uniform. Saka anoti iye ane vamwe sekuru vake, sekuru ava vaishanda vachiita zviya zvekuchera makuva. Iye achirondedzera anoti paakanyora exam rake rekupedzisira regrade 7, the following day akabva atomukira nasekuru vake kunochera rimwe guva. Hanzi ndipo pakabva mari dzake dzekuti akwanise kutenga school uniform yekuendesa kuform 1. Kana ndikafunga izvozvo mukoma nashi ndinotanga kuonda chaiko. Iko zvino ndakutoita kunge munhu ari kurwara, but ndiri kutorwara nepfungwa, stress chaiyo. Handitombozivi kuti ndingaita sei, asi dai zvainzi ndiri munhu wekuti ndine mari dzake, ndaingohaya hangu vanhu vobva vangonyangaridza vana ava vobva vangodzoserwa kuna baba vavo. Ndozoudza murume wangu uyo wandigere naye kuti vana vangoshayikwa vachibva kuchikoro, vabiwa nemabhinya, kana kuti ndotiza here pamba, nekuti chokwadi achitauriki kuti vana vose ava havasi vana vako. Umwe wevana ava akatotumidzwa zita rasekuru vake. Mukoma handitombozivi kuti ndotangirawo pai. Please help me. Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Mamwe masecrets anoita kurema chaiko. Ndiyo secret yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Regaiti bataenda panyedu inotevera. Anzi hello nashi, inini ndiri mukadzi ane 38 years and I am married. I've been married for 15 years now. Ndine vana vangu 2. Problem yangu masturbation ndiyo yandiunzawo pano. Zvinhu izvi zvakatanga ndichiri ne 17 years. Inini ndiri munhu wekuti ndakanonoka kuenda kumapiri
periods. Ndakazoenda kuma periods ndatova ne17 years, but the day randakamuka ndiri kuma periods zvakaitika ndezvekuti ndakati ndakarara one day. By then I was only 17 years. Ndakabva ndatanga kurota, ndichirota ndakarota umwe murume achipinda muspare room mangu akabva atanga kundibvisa hembe ndokubva atanga kuita bonde neni kuhope. Ikoko ndakatorota ndichitobviswa virginity yangu, and from there on ndipo pandakabva ndatanga kuti even ndakagara angava ari masikati ndaibva ndatanga kunzwa kuti ndiri kutoda kurara nemurume. Ndaibva ndatoenda muspare room mangu ndobva ndatanga kutoita masturbation. Mukomanashi, the day randakarota ndichibviswa virginity, early in the morning ndakashamisika kuti pashit pakatomuka pakazara ropa. Ndipo pandakazobvunza mama kuti mama, ndikuramba ndichikobuda ropa. Mama vakabva vandiudza kuti ndiko kuenda kuma periods, vakabva vatondipa mapads avo. But chinondinetsa ndechekuti kuhope dzandakarota ndichibviswa humandara dzingava dziri hope dzinoreva kuti kudii, because from there on ndakazoti ndaroorwa ndikabva ndapinda mumba zvakanaka, but ndainge ndisina kana kumbobvira ndakarara nemukomana, because already feeling iya yekuti ndinoda murume yakabva yangopera. But lucky enough habi anondida hake haana kana kumbobvira andibvunza. Up until today haasati ambondibvunza. Ndakagara zvangu zvakanaka mumba mangu, handina kana kumbobvira ndachita murume wangu. But chiri kuitika ndechekuti handina kana iya feeling yekuti kana ukabatwa nemurume wako you can feel something. Zvinhu izvozvo hazviitiki kusvika pari nhasi. Ndinoti kana habi apedza kuita bonde neni ndinobva ndaita kuti iye arare, ndinopretenda sekunge ndabatwa nehope, but iye akangorara chete. Ndinobva ndatora foni yangu ndobva ndatanga kuona mavideos evanhu vaya vanenge vachiita bonde. Ndinobva ndatanga kutoita masturbation ndobva ndatorara zvangu. Zvinhu izvi zvaitika kwe15 years. Every day ndinotoona kuti ndaita masturbation. Ndinorwadziwa vamwe vakadzi vachiti inini murume wangu kana akangondikisa ndinobva ndatopera simba. Vamwe vanoti kana nguva iya yasvika vanobva vatanga kutonzwa kuti now I am ready kuti ndichiita bonde. Ndakatomboenda kuma counseling services murume wangu asingazvizivi ndikanorondedzera dambudziko rangu. Kansela uya aindipa therapy akabva andiudza iye achiti kana nguva yacho yasvika try kuti paya pamunenge muchiita romance you think about it, but I have tried kuti ndizviise mupfungwa but hapana kana chiri kuchinja. Ndiri kudawo help nashe, chingava chiri chii chinodai. Angava ari murume here uya wandakarota achindibvisa humandara here. I am afraid kuti murume wangu achamuka one day ndichiita masturbation ndikabva ndarambwa. Please ndibatsireiwo zvipere. Ndazama kuda kumbosiya masturbation asi handikwanise kupedza 2 days. Ndinenge ndava kutotadza kugara. I will make sure kuti ndatoita masturbation. Mukomanashi, when you post notify me ndikwanise kuzoonawo miono yevamwe mucomment section. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please hide me. Zvekare ndashandisawo ghost account. Inini mukoma ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa, but ndiri kuda kutumirawo confession iyi zvose nechenjedzo kumhuri yeZimbabwe. Ndine imwe hama yangu iyi inogara kuHarare kuZimbabwe. Inoita zvekutengesa masolar batteries aya modern ones. Amene kuti macasing emabatteries awa vanomawana kupi, but vanohodha macasings anenge ari empty, anenge asina chinhu mukati. Vanobva vatora mabattery emotikari. Iye aiti vanotora tumabattery twemudhudhudhu tuyatuya vobva vatuisa mukati memacasing iwavo, vobva vatora jecha vobva vazadza battery iroro vobva vatengesa. Saka mukomanashi, kune vaya vanofarira kutenga zvinhu zvemadhiri, please be careful kuti munokwanisa kuzotengeserwa mabattery anenge aine jecha mukati. I am really scared kuti kana mabatteries awa akazopinda mumashops zveshuwa vanhu vachatenga mabattery anenge akazara majecha mukati. I don't know hangu kuti how can someone check kuti battery iri ndi battery rechokwadi here kana kuti ibattery rakazara jecha mukati. I really feel sorry kuti munhu anenge aseva mari inenge yakawanda, because
iyo hama yangu iyi yaiti vanotengesa mabhattery awa from 400 US up until 700 US. Now imagine mukoma kana kuri kunzi ukatenga bhattery iroro ne700 US wozofind out kuti ringori nekabhattery kemudhudhudhu mukati, zveshuwa unenge waita loss. Mukoma Nashi, ndanga ndichikumbira kuti please chenjedzai vanhu, nekuti even though zvikanzi hama yako ihama yako, but pandakaudzwa madhiri awa I know hangu kuti vari kuzama kungwavha, but hey, zvinorwadza kuti shuwa munhu anenge astruggle kuti araise mari iyoyo achitiwo ndatenga mudziyo wangu wepamba, but anenge atenga ake bhattery remudhudhudhu ne700 US. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Ndofunga kuti vedare mangozvinzwirawo moga. Kana kuri kunze wanga uchiplana kutenga masolar batteries, please be careful. Nyaso make sure kuti battery iri rauri kutenga ibhattery rechokwadi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo maSecrets nemaConfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Do not forget to head over to that channel iya inonzi Miti nesora zvinorapa. Tichaisa link mucomment section, zvose nemudescription.